tichingamidzai mese pano pava mazviza rai pamutambo unokosha unotibatsira tose kuti tiwane mari handiti chinhu chekutanga tisati tambotanga kufunga kuti ndorimambeu ipi ndoita fertilizer ipi chatoda kuti tizivisane varimi patinotangira pavhu ndo pane zvese saka isu seZFC takabva tati kuti tikupei fertilizer toda kumbotanga taongorora kuti ivhu renyu rakamira sei chikafu chirimo chakaita sei ivhu ririmo rinovava kana kutapira zvakaita sei handizve crop iyi pafertilizer ikashandisa inonzi veg blend ZFC veg blend panaifarira ndaifarirai kwangu munda ndoendiripemeshandisa handizve pane anoti ndoda unoishandisawo kwangu munda aiwa ifertilizer ndaifarira ine manutrients anoti 924-20 yakaguta nekutya handizve nekuti crop redu cabbage rekuti iri bumbi rikuite zimusoro zehomberiya rekuti tikapa mwana haagone kuritsakura rinenge ratya handizve toda kuti tidzidzisane zvakare kuti pabasal pane vamwe vanhu vari kuita dambudziko kuti fertilizer yepasi inonzi basal iwo unomuona achiisa pamusoro takata chibage chimakomba nemapadza asi vanhu vakaseka zvavo tichitanga tractor tinaizvo kuita zvatinazvo see ndakasarudza makomba tanga tanzwa kuti mwaka uno mvura inogona kuita shoma saka gomba rine advantage pafertilizer rinocentralize fertilizer unoshandisa fertilizer shoma uchaisa panodakiswa uchaisa panopinda mbeu yasiyana nokumwaya mumutsetse vamwe pasina mbeu panongoenda fertilizer